friends. How are you today? How are you? Ah, so good to hear that you're fine today. My name is Mama Shona. Very good. And what is your name, my good friend? Wow, that's a very beautiful name, okay? Okay, my friends, today we want to learn about fruits. You want to learn about what? Fruits. Very good. Let's go and learn about fruits. Let's go. Moroi shamwari dzangu. Welcome back to the Mama Shona show. Ini ndinonzi Mama Shona. Ndauya neshamwari dzangu. Ini ndinonzi Baba Shona. Ndinonzi Tatenda. My name is Tendai. Very good. Ko iwe shamwari yangu unonzani? Ha, Baba Shona. Shamwari yedu ine zita rakanaka. Handiti? Eh. Ah, nice. Alright, shamwari dzangu. Ndovimba kuti muri kudzidza zvakawanda ende muri kunakidzwa muri pano paMama Shona Show. Kana muri kumba ikoko ndiri kuvimba kuti muri kudzidzira uyezve muri kudzidzisa vamwe nekuti Kudzidza hakuperi, learning never ends. Very good shamwari dzangu. Nhasi pane angada kutiudza kuti tiri kudzidza pamusoro pechii. Inini, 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 inini. Alright, alright, Inini. alright. Alright, shamwari dzangu ndiri kuziva kuti muri kuziva sterek handiti? Eh, Saka yeah. ndichati 1 2 3 go mobva madaidzira handiti ka? Eh, yeah. Good. 1 2 3 go. Michero. Very good shamwari dzangu. Nhasi tiri kudzidza pamusoro pe Michero. Ngatitei tese Michero. Tendai. Nechirungu michero tinoti chii? Fruits. Very good, Tendai. In English, michero tinoti fruits. Handiti? Yes. Very good. Handiti shamwari dzangu. Asi tisati tienderera mberi baba Shona. Toda kumbotamba, tombozunguza muviri, handiti? Very good. Ngatichinzwa irwiyo rwedu, handiti? Eh, Ndinotsvaga michero, michero, michero. Ndinotsvaga michero masikati ano. Ndinotsvaga michero, michero, michero. Ndinotsvaga michero masikati ano. Ndiani achatipa michero, Michero, michero. Ndiani achatipa michero masikati ano. Tendai, Yes. what fruit are you looking for? Mango. Very good. Ndinotsvaga mango, mango, mango. Ndinotsvaga mango masikati ano. Ndinotsvaga michero, michero, michero. Ndinotsvaga michero masikati ano. Tatenda, Mama uri Shona, kutsvaga muchero wakaita sei? matowe. Ndinotsvaga matowe, matowe, matowe. Ndinotsvaga matowe masikati ano. Ndinotsvaga michero. Michero, michero. Ndinotsvaga michero masikati ano. Baba Shona, muri kutsvaga muchero wakaita sei? Mazhanje. Wow. Ah. Ndinotsvaga mazhanje, mazhanje, mazhanje. Ndinotsvaga mazhanje masikati ano. Ndinotsvaga michero. Michero, michero, michero. Ndinotsvaga michero masikati ano. Mama Shona, Yes, Tatenda. muri kutsvaga muchero wakaita sei? Mapopo. Ndinotsvaga mapopo, mapopo, mapopo. Ndinotsvaga mapopo masikati ano. Ndinotsvaga Michero, michero, michero. Ndinotsvaga michero masikati ano. Ko iwewe shamwari yangu uri kumbotsvaga muchero wakaita sei? Tinzwe. Ah, shamwari dzo dzotaura muchero yakasiyana siyana handiti? Eye. Ngatichivharai. Ndinotsvaga michero, michero, michero. Ndinotsvaga michero masikati ano. Aiwa shamwari dzangu, ndinovimba kuti tafara tichinakidzwa nditi tichiimba pamusoro pechi Michero. Pechi Michero. Alright shamwari dzangu. Ndinovimba kuti manakidzwa matamba nerwiyo rwedu rwataimba handiti? Very good. Alright. Pane here angada kundiudza kuti muchero waanofarira ndeupi? Alright, alright, alright. Shamwari dzangu, alright, tendai chitanga iwewe. Mama Shona, I love mazhanje. Tendai, that is a very big word. Handiti wakazvidzidza kupi izvi? I learned it from Tatenda. Very good, well done. Tendai ati anofarira mazhanje. Ngatitei tese. Mazhanje. Zvekare. Mazhanje. Mazhanje. Baba Shona, muchero wakaita sei? Chimbotiudzai. Mama Shona, mazhanje anonaka. Mazhanje ane ruvara rushava kana kuti brown. Uyezve mazhanje anotibatsira utano hwedu hwemwoyo. Mazhanje ini ndinomafarira zvisinga. Mama Shona, Tatenda. Mazhanje anowanika mumakwenzi uye anotapira zvekuti dhu. Alright shamwari dzangu, izvezvi ngatimboonai mufananidzo wemazhanje. Mama Shona, tisati taona mufananidzo wemazhanje, ndinoda kuudza futi shamwari dzangu dziri kumba kuti mazhanje anowanzowanikwa mumwedzi wagumi guru kana kuti chikumi. Magona. Kune shamwari dzangu dzisingazivi kuti gumi guru, gumi guru ndiye October, October. Chikumi ndiye June. Very good. Ngatichionai mufananidzo wemazhanje. Mashava zvechokwadi nhai. They look so yummy. Okay, Baba Shona, izvezvi yanguva yekuti shamwari dzedu nesu tese tiri kuno timbotambanudza muviri wedu, timbonakidzwa, timbotamba karwiyo kedu, handiti? Handitone. My favorite time. Yes, kana neni. Mazhanje, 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 mazhanje Anotapira. Mazhanje, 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 mazhanje Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona rimwe. Anotapira. Ndakakwira mumuti ndakaona maviri. Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona matatu. Anotapira. Mazhanje, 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 mazhanje Anotapira. Mazhanje, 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 mazhanje Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona mana. Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona mashanu. Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona matanhatu. Anotapira. Mazhanje, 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 mazhanje Anotapira. Mazhanje, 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 mazhanje Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona manomwe. Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona masere. Anotapira. Ndakakwira mumuti ndikaona mapfumbamwe. Anotapira. Mazhanje, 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 mazhanje anotapira. Mazhanje, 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 mazhanje anotapira. Mazhanje gumi. Ah, ndinovimba kuti manakidzwa shamwari dzangu nekuimba rwiyo rwedu rwechi Mazhanje. Alright shamwari dzangu, ndovimba kuti manakidzwa matamba, handiti? Alright, tadzidza pamusoro pe Mazhanje. Pamusoro pechi Mazhanje. Very good shamwari dzangu. Asi Mama Shona, ini mazhanje ndinomafarira zvangu, asi ndakazombodonha mumuti wemuzhanje ndichitsvaga mazhanje. Good shamwari dzangu, mazhanje anotapira uye anonaka zvisingaiti. Chokwadi. Asi iwe Tatenda, hausati watiudzawo muchero wako waunofarira. Ah, Inini baba Shona ndinofarira matohwe. Matohwe? Ey! Kana neni ndinofarira matohwe. Hanzi naTatenda ndinofarira matohwe. Ngatimboitei tese kuti matohwe. Matohwe. Zvakare. Matohwe. Ah, good. Now takuda kutinzwe kuti zvakanakira chii kuti tinge tichidya matohwe. Pane angade kutibatsira here kuti atiudze kuti matohwe akanakira chii? Ah, ini hangu chandinoziva ka matohwe anotapira uye unomadya uchiti mwa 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 uchitsengerera. Yes. Matohwe anotapira uye kana uchimatsenga unoita kunge uri kutsenga bhabhurikamu uchiti mwa uchinakirwa. Uyezve mama Shona neshamwari dzangu, matohwe anobatsira kuti zvikurerukire kana waakuenda kuchimbuzi kana kuti waakunoita namba 2. Baba Shona. Nei baba Shona? Alright. Ko chii chimwe futi chakanakira kudya matohwe mukati memuviri wedu? Chimwe chakanakira kudya matohwe mukati memuviri wedu, matohwe anotibatsira kuti anorwisa zvirwere zvakasiyana siyana. Alright. Kana uchinge waona dohwe, shamwari yangu, ritore nekuti rinokubatsira utano hwako. Yeah, matohwe anonaka. Aiwa, maita. Maita basa baba Shona. Asi inini ndine mubvunzo, mama Shona, kuti matohwe aya, sezvo tichimatsenga semabubblegum, anosimbisa shaya here? Anosimbisa zvokuti baba Shona. Unotozopedzisira shaya idzi dzakurwadza. Alright, shamwari dzangu, izvezvi takuda kuona mufananidzo wematohwe. Rine mbadzi hombe iri. Yummy. Rakaita kununira. Wow, so brown. Alright, shamwari dzangu, Tatenda, chimbodzidzisa shamwari dzedu dziri kumba karwiyo kako kakaya kematohwe. Ah, kakapusa kamama Shona. Kanoti matohwe anonaka anotapirira kutsenga tichitsenga like chewing gum. Matohwe anonaka anotapirira kutsenga tichitsenga like chewing gum. Ngatitsenge tese shamwari dzangu so. Matohwe anonaka anotapirira kutsenga tichitsenga like chewing gum. Ngatitsenge tese shamwari dzangu so. Ngatitsenge tese kadowe kadiki. Ngatitsenge tese dowe riombe. Matohwe. Aiwa, matohwe anonaka. Yummy. Alright, shamwari dzangu, izvezvi tadzidza pamusoro pechi Matohwe. Ngatitei zvekare. Matohwe. Very good, shamwari dzangu. Alright, shamwari dzangu, ndinovimba kuti muri kunakidzwa nekudzidza zvakawanda pano paMama Shona Show, nekuti kudzidza hakuperi. Learning never ends. Very good, shamwari dzangu. Izvezvi ndauda kukuratidzai mufananidzo. Ndiani angada kundiudza kuti uyu mufananidzo wechii? Ini, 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 baba Shona. Ini, Alright, ini. alright, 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 shamwari dzangu, alright, alright, alright. Ndichaverenga kuti 1 2 3 go, mobva madaidzira mese, handiti? Eye. 1 2 3 go. Mapopo. Alright, magona. Tangira. Was the loudest. Alright, alright, mapopo. Ngatiitei tese. Mapopo. Zvekare. Mapopo. Tendai, mapopo nechirungu anonzi chii? They are called papaya. Very good. Wagona chose. Baba Shona, mungada here kutiudza neshamwari dzedu dziri kumba kuti mapopo akanakira chii mukati memuviri wedu? Shamwari dzangu dziri kumba, mapopo anonaka uye ane ruvara rwakaita serweranjisi. Mapopo anotibatsira utano hwedu kusanganisira mabhonzo, vhudzi redu nemaziso. Saka tinofanirwa kuti tigare tichidya mapopo nekuti anonaka. That is a lot of benefits, Baba Shona. I better start eating mapopo for my hair. Yes, kana neni, kana neni, inini ndoda kudya mapopo kuti ndiite mabhonzo akasimba seababa Shona. Utodya mapopo akawandisa, Tatenda, handiti? Eh. Very good. Tendai naTatenda, pane here angada kutivakira mutsara achishandisa izwi rekuti mapopo? Ah, inini, inini. Tanga hako. Mapopo ane mhodzi dzidiki. Very good. Tendai? Papayas are very healthy. Ah, chokwadi, chokwadi. Alright, shamwari dzangu, tadzidza pamusoro pe Mapopo. Zvekare, Mapopo. Very good. Zvakanaka, shamwari dzangu, pano tadzidza michero yakasiyana siyana. Tatenda akati ane michero yake yaanofarira. Akati anofarira chii? Matowe. Ko Tendai, watinofarira chii? Mazhanje. Aha, asi Mama Shona wasati watiudza kuti iwo muchero wavo wawanofarira ichii. Mama Shona, munofarira muchero upi? Ini muchero wandinofarira, Baba Shona, mauyu. Yummy. Ah, ngatiitei tese. Mauyu. Zvakare. Mauyu. Good. Inini mauyu ndinomafarira zvisingaiti. Baba Shona, mauyu munoziva here kuti akaita sei? Aiwa, regai ndichikuudzai. Mauyu ane demhe rakaomarara kunze kwaro, asi mukati mawo iwo machena. Mauyu zvekare anoshandiswa kugadzira ratinoti bota kana kuti zvinwiwa. Yummy. Mama Shona neshamwari dzangu dziri kumba uko, mauyu anokwanisa futi kugadzira anonzi maice lolo. Nezuro, nezuro ndakadya maice lolo 4. Tatenda. Tatenda. Unogara anonaka. Alright, shamwari dzangu, ngatichionai mufananidzo wemauyu nezvaanogadzira. Alright, Tendai, ungada here kutiudza neshamwari dzedu dziri kumba kuti mauyu anonzi chii nechirungu? That's easy. They are called baobab. Ooh. Ngatiite tese kuti baobab. Baobab. Very good. Tinenge tichiti chine Shona? Mauyu. Zvekare. Mauyu. Good. Shamwari dzangu, ndinovimba tiri kudzidza zvakawanda apo tiri kudzidza pamusoro pemichero yatinoziva, michero yatakamboona, ingava yemusango kana kuti yatinochengeta kumba. Asi pane mumwe muchero watisati tataura nezvawo. Mango. Tatenda. Tatenda. Banana. Asi panguva ino toda kuti timbotaure pamusoro pezvemango. Mango inonaka zvisingaiti, ende ndinoziva kuti tese tinofarira mango. Tese tinofarira mango here? Ndizvo here? Ndizvo here? Aha. Kana tese tichifarira mango, da kuti munhu wese andiudze zvaanofarira pamusoro pemango. Asi tisati tadaro, ngatimboonei mufananidzo wezvakaita mango. Yakatsvukira. Yummy and juicy. Ah, mango. Ndinovimba tese taona zvakaita mufananidzo wemango. Panguva ino ndaakuda kuti muchitiudze kuti chii chaunofarira pamango. Ini Ndinofarira mango nekuti dzinotapira. Tendai? I love mangoes because I can make mango juice. Baba Shona, munozviziva here kuti mango dzinonakisa ganda redu rekumeso iri? Ah, saka ndofana kudya mango. Ah, handiti asi nekuda kwekuti ndati tese tinofarira mango ukadya mango dzakawandisa unoita mudombo. Ichokwadi. Baba Shona, ini ndandichida kutodya mango pfumbamwe ini. Ah, ufaniri kuzodya dzakawanda Tatenda. Good. Okay, shamwari dzangu, isu takuda kumbodzidza pamusoro perwiyo rwemengo. Rwechi? Mango. Very good. Tendai, tidzidzise tinzwa. Okay. Mango, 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 mango. Mango, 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 mango. Tell me about a mango. Mango, mango, mango. Tell me about a mango. Mango, mango, mango. Mama Shona. Mangoes are sweet. Ah. Mango, mango, mango. Mango, mango, mango. Mango, mango, mango. Mango, mango, mango. Tell me about a mango. Mango, mango, mango. Tell me about a mango. Mango, mango, mango. Mango ine mhodzi. Oh. Mango, mango, mango. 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 Mama Shona. Mango inogadziriswa zvinwiwa. Ah. Mango, mango, mango. Mango, mango, mango. Mango, mango. Mango, mango, mango. Tell me about a mango. Mango, mango, mango. My little friends, what do you know about mangoes? Ah. Mango, mango, mango. Mango, mango, mango. Mango, mango. Mango, mango, mango. Mango, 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 mango. Inotapira. Ndinovimba shamwari dzangu kuti tadzidza zvakawanda pamusoro pemichero nhasi, handiti? Nekuti Kudzidza hakuperi. Learning never ends. Very good, shamwari dzangu. Tisati taenda, ngatimboonai michero yatadzidza nhasi. Chekutanga tadzidza pamusoro pechi? Matowe. Ngatitei zvekare. Matowe. Kechipiri? Mazhanje. Kechipiri? Mazhanje. Very good. Kechitatu? Mapopo. Ngatitei futi. Mapopo. Very good, Baba Shona. Good, shamwari dzangu. Tadzidza michero yakawanda yakasiyana siyana, asi pane mimwe tu yasara yatadzidza iyo yanoda kuti mundiudze. Regai tibvunze shamwari dzangu dziri kumba. Vari kugona, ndizvo chaizvo. Tadzidza nezvemauyu. Ngatiitei tese. Mauyu. Zvakare. Mauyu. Zvakare. Mauyu. Tikadzidza futi zvakare nezvemango. Tadzidza chii? Mango. Zvakare. Mango. Zvakare. Mango. Good. Ndiyo michero yataita sei? Yatadzidza. Tikaita futi zvakare mitsara tichishandisa michero. Asi Baba Shona, pane mimwe michero yakawanda yatisina kudzidza mukati mezuva ranhasi. Hameno kuti tingaudzere shamwari dzedu kati idzo dzotiudzawo futi kuti ndedzipi. Handei. Aha. Ah, oh, okay. Ko Tatenda naTendai, tiudzeiwo enyu michero. Maranjisi. Ko Tendai? Banana. Very good. Ah, inini ndinewo wangu muchero, apple. Kana magrapes futi aripo ipapo. Magrapes ndomada. Ndomada. Alright, shamwari dzangu, Ndinovimba kuti nhasi tadzidza zvakawanda pamusoro pemichero ende tese tichaenda kumba tichidzidzisawo vamwe nekuti Kudzidza hakuperi, learning never ends. Toonana zvakare mune zvimwe zvikamu, shamwari dzangu. Bye, bye.